Makadini maZimbabweans, kuno tinofara. Welcome back to our channel. Panapa patinokupa zvinotrenda zviri kupisa zvinyuwani zvacho. So kana ungari munyuwani panapa, consider subscribing to our channel. Tinoramba tichikupa zviri kupisa zvinokunakidzai, zvinokuentertainai guys. Tinokupa zvinyuwani zvacho zviri kutrenda. So ukasubscribe it means kuti wakukwanisa kuwana notifications manyuwani. So nhasi toda kuti titaure nezve nyaya ya comrade Geza neprotest yake irikuwa nezuro and Nelson Chamisa guys. Vanhu vakatsamwa, maZimbabweans akatsamwa guys. Ameno kuti frustration yese iri kubva kupi maybe nyaya yekuti vanhu vari kushaya mabasa, vanhu vari kutambudzika guys. So ndaona kuti vanhu vakatsamwa zvekudaro. Anyway, ndichakuradzai video revanhu vachitaura kuti aiwa isusu Nelson Chamisa hatichadi kunzwa nezvake. He has been quiet for all this time. Because if you realize kuti pakatanga nyaya dzese dzaGeza idzi, we all thought kuti maybe Chamisa achatopindirirawo obva atanga kuenda offside kwaGeza chichiva chisapotana urikuona. But manje Nelson Chamisa has been quiet for time yese. Anga akatizivi zvake, akanyarara ari kumaterrace. So vanhu vazotanga kutaura kuti aiwa no, mufeso uyu haana kana plan anonzi Nelson Chamisa. And vanhu vari kutofunga kuti maybe atori kuside zano, kuside bato iri rezano iri. So vanhu vakutaura kuti aiwa Nelson Chamisa usarombotaure zvako, iwe hatichadi kana kunzwa nezvako, because you have been quiet time yese. Changori muzvinzire mega vanhu vachitaura kuti aiwa Nelson Chamisa hatichadi kunzwa nezvake. We don't want to see you, we don't want to hear you. You have been quiet since this thing has been starting. A leader is supposed to lead. He's supposed to say yes or no. And you have been silent for quite a long time, and you are seeing that you are being used, and I think that you are biased somewhere. I don't hate you. My father died supporting this opposition party because he wanted to see freedom. And you have been quiet for a long time, Chamisa. And after this, I promise you, we don't want to hear you saying a word. You are gone. So guys, I hope machinzira mega vanhu vachitaura kuti aiwa isusu zvaNelson Chamisa hatichada kunzwa nezvaNelson Chamisa. So iwo kana wanga uri munyuwani panapa, consider subscribing to our channel. Ticharamba tichikupa zvinyuwani zvinopisa and hatipedze nguva. 2 minutes totonyaya isere matoinzwa tatopedza.